vanhu vandaidzidza navo Sparks ndaida yeubhandi so vasikana manje vaiva vari muclassmate manje vanhu vachaita nguva ivhaira dziri mboko saka asi guys makabviswa virginity mune makore makani nayantka mukomana iye aisamboda ake zvokufamba neni panzvimbo dzakazara vanhu kuti aonekwa achifamba neni so aingoda zvongoti kana aiuya zondoona ndakumba takagara zvedu panze pavhuranda ndopaaida ipapo ongouya zvake togara ipapo aya but kuti atofamba neni ombopindawo neni mutauni chichi achimbondoratidzawo nzvimbo aisambozvida izvo vandamuramba and then ndakazoita mumwe iye manje aingoda kuti ndingouya kumba kwake ndingoenda kumba kwake so so manje ndakabva ndakaona pfungwa dzake kuti munhu ka hapana chimwe chaari kuda ari kutoda ndochete zvaida so asi vanhu still havasati vakutombozei nditoriwo nemafriends angu anotonditi kana maybe lese tiri kuona kana kavhidhiyo patiktok kane munhu akaremana kuti hona chirema inongodera kuti ebo because vanhu havasati vakuita se havasati vakuzvinzwisisa havasati havazvitore sematorero atinozvitei munozvida here zvikunzurwa tsitsi ononange tsitsi dzacho dzimwe sometimes dzinozonyanya dzinza kuitwa nevanhu zvozopesa zvakuto kufilisa zvistoribo waiziya ndofanotanga ndakukumbira first ndokumbira kubatsirwa chakati kona ndisina kukuudza kuti nditro chakati maybe ndikuchigona chingosiya uone ndite then ndazokumbira kuti sha nditro chakati ndokumbira kuitwa chakati right salibonani ibizo lami ngu-DJ Sparks welcome back again pa-Uncensored podcast patinotaura nyaya dzakasiyana-siyana patinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe muzuva ranhasi I'm very happy because ndine guest Nyama Pombi but like always ndina co-host wangu Shani Depi. What do you say, DJ? Good as a Antisipo. Flu baba. Ndakarwara sha. Marwa flu ani. I'm fine. Oh no. My streets are safe, mwangu. Be careful. It's okay. Flu but my streets are safe. Adverse no wasa Sparks shit. Thank you. Condomize. Ndokwazvavere iflu. Hata pakapiwa flu. Ndakakwana flu nokwanisa kuiona kana mukombi. Kana mukombi. Andu kwanza kuti my streets are safe. It's okay, DJ. Saka unofana kuwa careful. Let's move. Be careful, my sister. Last time ndendetsa naZigo. Mamusinganzwana naZigo. Zigo achitaka kuti zvoni hapana zvimbori zvinomboyanyoshavisira stuff but asi tine episode yakasiyana because vanhu vazhinji vanonzofunga kuti Uncensored ndezvinyadzi Uncensored tinohosta mabhishu but Uncensored nyaya ingoripo ndekuti tinohosta vanhu vakasiyana-siyana tida kutrai kunzwisisa neimwe information inonzi haitaurwe but panapa tinonya panapa tichiitaura nevamwe vanhu vekuti vanonga vachinza no tongona maactors maartist machisinowahosta panapa tichikurukura because tinobelieve kuti zvese zvinotaura nazvo panapa zvinosangana nevanhu and a lot is going on muzuva ranhasi tina guest watinaye anonzi Spiwe ndane 2 months ndichitira futi kumutsvaga vanhu vacho vabatika mani vabatika but Spiwe uripo ndiripo hapana ndimenyu makadai kunaka I'm glowing. Sikana ari kuglowa baba. Kuzoti pamwe pacho ndizi yangu wati ndakukumbira uregerero mondiregererawo Spiwe ndikukumbirawo ungopiwa mafans aya andika 360 ungokuone akwangokumbirawo kwangokumbirawo oyo
ndinotosvika pasi peshamba chidzisparks uri kutadza basa ja sadaro shadi DJ kana isimbibo sandise Spiro unise upenyu upenyu uripo Spiro ini ndatanga kufollowa kudhara ndichiona kumaposta ako chitari kuita chichichichi munhu ati ano ndenge ndimbogara pasi naSpiro timbokurukure timboona kuti life yako yanga iri sei kusvika pawasvika nhasi saka anombonzi Spiro ndiani uye zvakakurira kupi okay ndoitwa Spiro Mbano ndakazvarwa kuSlovenia ndokwandakazvarirwa so yakuluma nyakuluma usandlauti panga itovhiringidza vakanyarara zvake musika ozati vakambotioka wambovhiringidza ndiye utaka kunyara izvo ungoti ari hambo dasiri hambo ati ngianze tichi ibizo langu but ibizo langu ndatadza ndevele anotadza ndevele ndagona iwewe kaiwe sada kureresa ngirosi waiti wakurira kuSlovenia ndokuzoya kuSlovenia ndambokuya unopaziva pamusomu pekuti pane police station usati kuoneka kubva timashopsu anyway panonzi chiipapo ona manaakazi kutsanangurira anopaniti handiti chibva nerodhi inenge chibva kwekwekai ubva inozotena left so takuenda kune police station uku kubva kwati pamashops tumwe timashop tumwe so nebhawa riri pakati pavo wapaziva kuSlovenia iwe unobva kuSlovenia babi kweyo uri kuSlovenia here ndiri kuSlovenia handina ngokurira kuSlovenia zvokutodaro ndezvedu ndiyazvoti ndinokwamutogwe ndongoenda pamaholidays apo neapo shandeze ndeni yaikuti ungozoti wabereka kwakabva kwamutogwe wobva kuti hai ndamutogwe tambata right saka wakadzidza kupi naimwe okay so ndakangoti ndichibva kuSlovenia ndabva ndatsvagirwa nzvimbo kuJairosville right ndopandakatsvagirwa nzvimbo nandaita grade 1 yangu up to grade 7 right ndabva ndazobva ipapo ndazoenda form 1 yangu ndakaitira kwaRusape kupi kwacho St Faith right ndokwandakaitira form 1 but handina hanguzopedza kusvika form 4 ndakangoti ndichingoita form 1 ndabva ndabvako kone kwabviri pafisco pachikoro pacho papa paisanyazondiitira po like matoilets avaishandisa anga asingaenderani neni right ndakuda kuti ndimbotanga ndayatsonzwisisa ipapo which means kuJairos jiri kwawakaenda chikoro chekuti chinenge chine zvinhu zvekuti zvine user friendly kwamuri and exactly type yematoilets acho ndichipi chimwe chawakaona futi chawakanotisa kuti ano pamaschools edu aya chakadhakwa kuti munhu kana anenge necondition yauri adzidze papo matoilets chete kana kuti pane zvimwewo matoilets chete ndoayo ainyanyondinetsa stereki pozoita like matables anenge ane matable aya vanhu vanenge vane maoko anenge ari pamusoro pepe saka ine table inenge iri pamusoro handiisvikiri ndaizoita zvokuzopiwa che ndoya ndeishandisa right kuJairos jiri kune macheya anenge ari pasi kuti unokwanisa kushandisa gombo ndakazoita zvokutozogadzirwa yangu table ikoko ndozvandakazoitirwa because vakationa kuti ndiri kutonetsekana kushandisa pacheya panenge pane space diki pasinganyatsokuva nemabhokisi angu ese so vakazoita zvokutondigadzira yangu table yandonyatsosvikira yekuti ndonyatsoisa mabhuku angu pazasi ndoisa nepamusoro but still wangobva saka pakazobvirako toilet
toilet ne Because patebhura Okay. tebhura kwasoterwa. chimwe chandakabvira ipapo andika inyaya yekuti vanhu vandaidzidza navo Sparks ndaida hewo bandi so vasikana manje vaiva vari muklasi medu manje vanhu vachaita ngovaivhaira Dziri mboko. saka manje ndo pamwe painyanya ndishungurudza stereki bcause ndaipfeka trauzi kuchikoro saka pakuzovhura bhatani paive ndichienda kutoileti ndopaindinetsa kuzoda kukumbira girls dzedza kuti ndibatsirewo mani ndopaona kuti nyatsoona kuti avo vanhu vachi havasitomboda munhu anenge achingonetseka nekubatsira kuvhura bhatani nekuzongovhara chete so ndo zvinhu zvakanyanya kundishungurudza stereki ndikatoudza moms ndikati mama chikoro ichi aiwa inangwa handisokwanisa. saka kuprimary waimanaja sei? Kuprimary ndaibatsirwa nevamwe vangu bcause vamwe vanangu vakaita seni so vanenge vachinyatsonzwisisa condition yako. inenge pachikoro pekuti mumwe anogona nge asina maoko asaina makumbo. Exactly. Saka mumwe anenge aikwanisa kuandastanda kuti ichandogona ndikwanisa kubatsirawo nhingi chandisingagona kutibatsirawo. Alright, I understand. But kuchikura uri kumba timu yaizvitambira sei, pane here zvawaiona iwoko zvainotisa kuti environment ndiri inoika ine vanhu vari kubaka-baka sezvaita vanhu veku St. Faith? Kumba aiwa kumba kwakuribo because ini nokura kwangu ndanitori nemafriends taitoita kutotamba mahombo ende vaisamboita zvaizvo zvokuti vanenge vasingade kutamba neni vachitarisa zvandiri vaitotamba neni vachitoona ndichitobika madhaga aera taiti sadza kare toshandisa makomba angu chichi saka vanhu shamwari dzangu zvinhu zvavakatongokura vatozvijaira vanga vatozvitambira. Alright, aiwa ndikuibata. Alright, ko ndoda kunzwisisa nyaya dzema-relationships vati vasokura uzekachi watanga ita mukomana nemakore mangani? Ndatanga ita mukomana ndine Sparks achazive mafomu tuiko mafomu wani grade G7 aiwa upaiwa pamwe makatangira dzatanga dziri grade 7 pakuzondikwadire ndokutaura tinani unoti boyfriend yako inonge ndabva kure ndokati asitane munhu wadaya naye mudiki DJ ukuda here panapa tiri kuhodza ndisikuitwa interview bvunza spiwo ndoona kutana nemazita andinongokakula down ndakutengera kuvhobva tanga kutaura nyaya dzako but angori kumafomu waniko wandino aiwa ndapedza form 4 tara chokwadi ndiri kuchikoro chaingoitawo zvimwe zvaizvazvo ngotambawo ndo zvataingoita. Alright, but iwewe mumarelationship maboys sometimes anogona aine pfungo dzimwe dzeku vanhu vaisangana ungati serious zvekukuda kana kuti inowana ndisadvantage because varume vagara ndisadvantage kunyange zvikanzi chii vanongotora advantage chete. Soita vamwe vanenge ana Sparks vanenge vane pfungwa dzeexperiment kuyoda kundisuka muraundi kuda kumusvibisa ndada kundisvibisa inini to be honest zvikuitaura namai ava hasizo position yangu wana nongada kundisvibisa wada kundiita munhu akaipa kunzoo kuti but ini handida kudaro. Right, but my question is vanhu waidhila navo vaikuya vachikunyenga vachiita nokuda waivaona sei vangori vanhu vangori honest here
vanhu vaida kutora advantage here, vanhu vaida kutesta here sekutaura kwataura nashandi, vaizvionawo sei chizviasese wega iwe uchionawo? Okay, ndakasangana nevanhu vakasiyana siyana Sparks, taura chokwadi. Vamwe vacho munhu yaya nekuti anenge ada kungondi ndingati pane mukomana wandakambodana naye andika mukomana iye aisamboda ake zvokufamba neni panzvimbo dzakazara vanhu kuti aonekwa achifamba neni, so aingoda zvongoti kana aiuya zondoona ndakumba takagara zvedu panze pavranda, ndopaaida ipapo ongouya zvake togara ipapo aya, but kuti tatofamba neni ombopindawo neni mutauni achimbondoratidzawo nzvimbo aisambozvida izvozvo. And then ndakazoona kuti apa hapana ndabva ndamuramba. And then ndakazoita mumwe iye manje aingoda kuti ndingouya kumba kwake, ndingoenda kumba kwake, so so manje ndakabva ndakaona pfungwa dzake kuti munhu ka hapana chimwe chaari kuda, ari kutoda ndochete zvaaida. So inini ndakabva ndatogara ndatomudza ndati inango kumba kwako handikwanisa kuenda. Unomboenda nakatu kuenda kumba kwake? Aiwa handinambopera ndamboenda because inini ndaitotya ndikatiko kana munhu akazoita zvokuzoda kundibata zvinhu zvatee tisina kuwirirana ozoda zvokushandisa chisimba ndaizoita sei? So ndakatomurambira ndikati no. And then iye akabva ngobhoikanawo nazvo, ndopakazongotanga ngondiignore zvavo zvangopirawo zvakadaro. aida kuchaya zvinhu zvaaida zvakatadza kuitika. So pane mumwe futi wandikazosangana naye tuhasha munotowana kuti kana munhu achinge aramba tuhasha tumwe twamunoita so chiki dzodzo takabarwa nadzo chiki dzodzo hadzina kwadzinombobva, dzakabarwa nesu, so takabuda takabuda nadzo idzodzo. So zvinhu zvanenge achida zvikangoramba dzimwe hasha dzatinoita so hadzisi normal, hadzisi normal. I'm with you my brother. Wasangana nemumwe? Ndava ndazosangana nemumwe aitoenda akatizonisiwa ndekumba kwedu unoona vabereki vangu. Ava ndaenda zvangu kumba kwavo, so vanhu kumba kwavo vanga vakutondiziva, but manje zvandakazonzwa manje zvakutaurika mumaraini, ndakazonzwa zvakunzi nemwe friend yangu, nemwe friend yangu musikana, so aita zvokurukandi, so akaruka vamwe mother, so yanga iri friend yamai vemukomana, achitoti zvoni aspiwe zvandanzwa namadha vaikanditi zvoni hanzi vaitoti hanzi ko ndikusha kuti mukomana mwana wangu aona chii pana Spiwe. Spiwe bombi handikusha kuti anyatsoona chii pana Spiwe, munhu asina maoko, kuti anozoita sei asina maoko, like mabasa chii vaingotaura zvinhu zvimwe zviya zvokundishora, so zvokungondidzikisira so inini ndakabva zvakandibata singaite, ndabva ndamubvunza mukomana iye ndikati ko inini ndiri kunzwa kuti so but ainini handisingazvizive Spiwe, so inini hangu Sparks ndikangonzwa zvinhu zvakangodaro zvechingobva kuvabereki ndakabva ndangoita sei ndangosiyana nazvo. No, relationship haifanira yanyorwiswa kudaro. No, wona zvoitika shandi. Unonzwa choitika nje kudai vabereki vanenge vaine vanhu vavo vanenge vachidawo kuti tinge tichidanana navo, but isusu tine vanhu vedu vatati tichidawo kudanana navo, because nyaya yelavhuka inyaya yesoftware kuti yaistora yaklika andikuona semaklikile aikuita pana inini naSpiwe unoyatsona zvinhu zvikuitika zvega normal izvo hazvina kana effort yakanyanya but my point is handimukona ndekuti wabereki sometimes Spiwe wanototifaita
boza anongoenda zvavo zvanongoachida mumwe anodawo kuti urore mumwe mwana akachiona kunge mwana wake ari handsome anenge achida kuti arore munhu wake wanenge achifungudza kuti akanaka but iwe unokuchidzia level rako kutozati aendeva ndada because love is not something chekuti tinga pamwe naonenda mhanya mbva waita sei Nespikes ndakabva ndasiyana naye mbva watomuramba ndakabva ndamuramba iye akaita sei ende zvakakonzereswa neizvozvo zvandakazonzwa zvaitaurwa nemaparents ake ndozvinhu chete zvandakatongomurambira akabatikana but iwewe watisataenda pane mumwe wacho aiwa vapera apani pane mumwe pana aripo ari kuita kuti uglowe ari kupisa izvezvi tichatarana zvake time but iwewe Spew ndapi mashoko anonyatsokusvota iwewe kuti vanhu vakataura zvinhu zvikaizvi bo ndakaona kuti kana vanhu vachidhila nevanhu vanenge nemacondition avanenge vari sometimes tinotaura zvinhu zvikaizvi nekusaziya machoice emawords but not necessarily mean kuti we mean it kati mwana kunyatsozvireva kati motive yake ndeyekuti ndeyekushora kana ndeyekuita sei but unongotaura zvafana ndineinterview ndakaita naChipo aitira kuti nini chinondibowa manitara kuti zvoni munhu yakaremara kana takaita sei andokunzwa so munhu agona kutaura kuti no yakaremara but noti kuti anoda kutuka kana kuti ari kudhisa kana ari kushora but kungotaurawo maybe kungotiwo ndakamboita ngekonva nemamwe magaisi so wanga ine albinism pakaita kaargument kekuti zvoni pane mwana gona kuti uyu munhu arapo uyu musope then the other guy anga aripo akati no saka kuti ati chii nokubata metsi yacho but amene ngandinyatsogona kuexplaina nyaya yangu iri pamotive kuti munhu agona kutaura mamwe mashoko anotaura but asingarewe zvaunogona kuzvitambira nazvo imini munodhila napo sei ndapi mashoko acho andingotangirapo ndapi mashoko anonyatsokurwadza iwe utakataurwa unoti no munhu atadza kutaura ende hazvisiri izvo wedhi rekuti chirema ya wedhi iroro ini rangu pandombofamba kupinda mutauni anje ndotombonzwa umwe vanhu vanenge vachitaurira pasi asi nzeve dzangu dzichitonyatsonzwa zvese zvinenge zvichitaurwa mumasaidzi bangu vanoramba vakanditarisa vachiti musikana weona chirema haana maoko chichi so inangu zvinhu zvinongondibohwa zvinongondibohwa ndozoti zvinhu zvavanenge vachi Spikes ameno kamutauro kacho kavanozoita munhu akadai wandika munhu akati chirema chakanaka aiwa as long as vari chirema no enjoy guys what else waiting ashandi inini ngona ndapanapa ndikubvunza ndichitasira pfungwa dzevanhu vakasiyana siyana noti kuti ndo position yangu andi kuti zviri right kuti zvinzwaro but utane kuti munhu aigona ngoti uyu munhu arapo ikoyo isusu ledu totombodzwa mpezi akasviba kana kushata chaikuti totodzodza haya chibaba chashata ichi aiziya but inini ngona ndiri kubvunza mubvunzo panapa ndine pfungwa dzevanhu vakawanda maone anoita zvinhu kuti akaita zvinhu anoti sei kuti zvakanaka kuti chirema chakanaka anoti sei kuti zvakanaka but noti mumwe munhu anogona kutaura achidaro yekuti anenge aina macompliments akuda kupa andika but akuda kurefer munhu kuti munhu akutaura naye azive kuti ndiyena kuti kutaura nezvake munhu because there's a thin line between kutaura kwevanhu anenge ada kuziva kana ada kuti munhu azive nemunhu ari kushora handibvisi kuti vanhu vanenge vachishora varipo vanenge vachishora sa pane wisdom here dzamunozoshandisa kuti but munhu adaro ake but nezvimwe zvaazotaura after asi kutaura achishora munonge ndonyatsogona kubvunza mubvunzo wangu zvakanaka kuti pane iri paunonyatsoona kuti munhu ataura ake shoko iri andika but haasi kushora right ndofunga zvakanditsanangura Chipo ane anza amba ajoina achikwata kuti tichatsonzwisisa because ndinoona ngepaka pane kalaini kadiki kuti vanhu vakwanisa kuunderstanda kuti munhu adhisa but agona nga ataura zvinhu zviri bad Chipo but asiri kureva izvozvozvo paka maybe ndo madzidzisiro haanambosangana nemunhu akambomupawo ruzivo rwekuti asenze zvekutaura kuti azive kuti
izvi ndotana nawo vanhu vakadai unodhilanawo sei izvi ndodhilanazvo sei saka munodhilanapo sei chipo ndapa example yekudai yekuti maiona kuti chirema ichi chakanaka ichi ipapo anoona munodhilanapo sei. Alright, ukatoti chirema ichi chakanaka unenge watodhisa ita kuti uyo munhu akaremara uyo akanaka wedre kuti rinoshandiswa pane zvinhu zvekuti chakashata icho kana kuti chimunhu icho, saka chirema unenge watodhisa ukati akaremara it's fine. Yes. Inonzi chipa vanhu vekumasvingo. I still remember madays andakazvara muroro wangu aiti tete chimwana chenyu chakanaka zvekuti inini ndaitorwadza kuti akuti chii handisiwa zvona ilanguage yavo handiwe waitorwadziwa ndozvatirongofila izvozvo unotorwadziwa kanzi chirema icho totorwadziwa asi ukati ona musikana akaremara uyo akanaka bo it's fine hazvitombotirwadza. I think inini ndazozviona nyaya iri papi nyaya iri pachi chimunhu icho chimwana ichi ngori chiwedhi chakangonzi chakashata handiti saka ona chipo naspiu language mazona ikuenda nemwe engo fanira nishira mageto itu toda ngosvika pangoti chimota icho baba chimota icho isi saka chimbozva kuti chikanzi chimota icho wona kupenda language mazwana baba akazosvika nechimwe chimwana baba chakabatana inotojoya kuchinjawo zvayo it's fine ini ndikuitira kuti munyaso pamwe pachoka unofanira kumunzwa toni andika yemunhu asi kujustify zvotowana wana obviously zviri bad andokunzwa but ndikuitira for the sake yemafeelings enyu pamwe pacho understandewo kuti pamwe pacho munhu anenge aita se akurasika zvake but pamwe pacho patogona ngoti pakambosvika chimwe chimota chakaipa you understand kuti chi aripo but mashandisa andikumiita apa asiriwo saka imimi munodati munyatsoshaye malanguage amusingade panapo so that zvinogona kubatsirawo maviewers anenge achiita zvinhu zvimukusaziva ndapi malanguage izitingori chirema chimumumu ita kuti uya aona agona kutaura ukati chimumumu watoshora isi takakure tichizvidzidziswa izvozvo saka nekukurawo takatozozvinzwisa kuti zveshuwa zvinorwadza chimumumu ukati musope hapana wedre kuti chimusope hazviite chitaura nechirungu right albino it's fine even kuti munhu akaremara even ndotombonzwa uncle saint avatombozvide izvozvo vanotiita kuti munhu ane condition kana kuti ari differently able. Yes, kana usingakwanisi kutaura chirungu handiso zvinozoti chii but munhu akati zvoni munhu anorarama neurema it's fine zvitori nani pane kuti chirema totsvaga best word kuti rinaniwo anorarama neurema chitaura neshona I think ukati munhu anorarama neurema zviri right but haungazoti ona munhu anorarama neurema uyo hazvine zvatorebesa ukuti ona akaremara ona bhebhiro rakaremara bo ko munhu akasatara achidaro but akati kana kuti haana kutaura kuti akaremara sei kana pangoti hana maoko it's fine ona hana maoko zvinonzwisisika handina maoko achiti kashandi chimu mamwe mawedzi akunzi it's fine panapa atogona ngati chitoavoida chiti zvinozoita ngezvisingaite hana maoko rinonzwisisika handina maoko zveshuwa but ukanditi chirema chirema ariite ndikutoti handiti chirema tonopawo mambama ukaite asi vanhu still havasati vakutombozei nditoriwo nemafriends angu andonditi
kana maybe let's say tiri kuona kana kavidhiyo patiktok kane munhu akaremana kuti ona chirema inongodera kuti ebo because vanhu havasati vakuita se havasati vakuzvinzwisisa havasati havazvitore sematorero atinozviita isusu right ndopandi kuti ipapo munounderstanda motive kuti sometimes hazvidi ndakaona ndinoona kuti vanhu vakawanda vane madisabilities ka vari bhita vakawanda vacho I think vanenge vari bhita pakuti akazvarwei akadaro asi zvinoda kunzwisisa kuti mumwe wangu maybe family kwake hakuna vanhu vane madisabilities haatozive nezvedisability saka unofanira kunzwisisa but ko tine munhu akaita sagreat man anenge achiti chirema chinorema alright zvinosiyana isusu takangokura chinzi chirema harisi word right maybe great man wokusaidi kwake anozvifarirawo plus I think great man kana achidaro mune mbida unyanyomusaisa saka auda kukuenzi zvakafanana nemabhara chamunoita chandisingagoni I think ipapo pano zvinhu zvakungosiyanawo necharacter yemunhu mumwe ane majokes mumwe ane majokes mumwe ane mwoyo murefu mumwe ane mwoyo murefu like isusu inini maigona kuyaida ngoita mamwe majokes mamwe aya ndona ngomutolerate chitojoka nina itondiudza zvekunaka kwandakaita ndinongoona kuti haisi dhenja pane musana akandidziti ayaendisamu ndomuza kuti iveveka ningochamuta ndamari ndingoti inini pane zvino ndandine 7 but ndinonga ndino 6 ndikusana nedhola iwe kuda dhola ere tingogaita kuti sare bese nyaya alright mumwe mubvunzo wanga ndinawo ndewekuti pamabasa handiti pamabasa like zvaunoda kuita wewe pane zvimwe zvaunoda kuita wati chichipo no iwo kutogara pana pambacho pana pachida kuti ubatsire vanhu zvese zvinongobatsira vanhu zvese because zvinongoita kuti vanhu vangove neinformation vangade kusenza zvinhu zvanotaura nezvekusataura kana vachidhila navanhu vanonga nechivanonga necondition iyoyo right ndikuti Spiwe pane zvinhu zvavaida kuita iwewe zvaifila kuti anoda kuita zvinhu zvakati but zvinhu ndatadza kuzviita maybe because of condition kana kuti you are happy nezvakuita zvese zvingori bo wakabva ngochuzawo zvaida like chipo anda zvekuimba ende condition haine mutadzise kuimba anongorwa mangoma ake ende mangoma tinongonakiwa tichitamba zvakadaro ari pene mamwe macondition ati macondition kani pane zvimwe zvawaida kuita iwewe zvonoti that's because of this condition ndakatadza kuzviita zvawaida zvainzwa mwoyo mako uchida zviita inini ndingori ndiri munhu akakura achifarira ndofarira ndichiri kutozvifarira zvinoita zvemacomputers alright zvinhu zvinongoita zvingori nemacomputers wakati alright ndo zvinhu zvandofarira kuita bcause kubva ndiri kuchikoro hana nditori shasha aitoti paipe pamaprize giving day ndaitopiwa yangu yemacomputers alright so pandakazobva kuchikoro pane kanga kosi ke-IT kandakamboita but handina hangu kuipedza kosi iyoyo vanhu vacho vakazongochinjawo nzvimbo navanhu angosiyanawo nazvo so zvemakombiyuta ndozvaunoda kuita ndo zvinhu zvandoda kuita zvandofarira but still iwewe ona marwere anoita foni anozati matichara pafoni tichitonakirwa chitasiyandika marwere anoita foni wati kana maskills aminawo imimi like the way amutochata pafoni tichitotaura tichitoseka chitasiita sesise nezvimwe zvamunoita kumba chaizvo maworks amutoda kumba maskills amakamadzidza kuchikoro here kana kuti is something chachingori mamuri chekuti metozongoti tichitongokura noti but inini handisi kukwanisa hangu kushandisa maoko but negumba rangu ndokwanisa kutobika vanhu vachitodya ndokwanisa kucheka mavheji ndokwanisa kusuka maplates iskill yamakadzidza kuchikoro so that vamwe vangu nemacondition wavo vanofanira kuenda kuchikoro here kana kuti jarosjiri unotora maskills aya kana kuti zvinhu zviri mumunhu zvinhu zvazvitongori matiri zvinhu zvitori matiri sisichipo chipo rakatomona chitorora mekapu romwana mekapu zvitori matiri
zvinhu zvine mamoyo chipo chimondoza zvinhu makadzidzira kuti bcause pane zvinhu zvatotoona muchiita naisonati amanotsi akatrena. Alright, ininika vanhu vakawanda vanondibvunza kuti ndiani akakudzidzisa kana kudya kana kuita sei, but iwe une maoko handiti kuti utange first bata kwakuchinja ukabata chekutanga kuti uzoisa mukana pana akakudzidzisa here? Hapana. Ndozvatikangoita isusu, takangotanga kungoti maybe ndogona kubata negumbo, zvakangotanga zvega. Like inini mama wangu wetu nditanzi nditorika mwana kadiki vakangoisa plate apa pasi apa watoona ndakutobata spoon ndakutodya porridge. So zvinhu zvavakatongoona kutoti ndotogona kutoshandisa makumbo angu kutodya. So zvinhu zvanga zvitoriwo mandiri. Saka Mwari aisandudza dzidzi mona tine vanhu vekuti anenge ane maoko ane makumbo but kugeza wachona hakusi kutotamba. Then we have chipo naspiwe vari kuglowa darikana vari kuglowa kana shandi baba. Ndopaunozoona sometimes kusangogeza kwemunhu because une zvese. Tarisa chipo akatonzwa maititi achikomenda skini yachipo anzoti skini yakanaka kuzoita kwa munhu ane zvese urofeli glowe chipo ndakaicho akusanayarakza airobida 3 days isina kugeza hauna nidi yogeza gana rechichedza asakari kwako kufeli glow takaenda tisina kwanda unogezeswa $50 kukonogezwa $50 nyatsokweshwa chaiyo kweshwa kubvisa madate skin cells anenge ari pamira ndau yayo ikoko kutobviswa even murume zvimwe zvina si zvedu bwezi zvimwe zvine zvavakadzi marume anoenda wai aukona uri murume uchienda kunogezora finished man. no ane ganda rechida kubviswa nezvimascrab zvavanoscrab murume unofana kuita ganda rinenge iri nevakadzi experience bra kwangu risei yange rise experience kumanaka aita ndiani right inini mubvunzo wandinawo izvizvi ndeyekuti munoda but munoda kunzwirwa tsitsi because ndakaona ngeproblem ngachinoitika futika ndeyekuti tichinyatsoona ti panapa chipo andika akutokwanisa kugeza achitoglow andika then isusu tangodya panapa andika hapana ikiyagiya hapana zvitangoita paipa kuti vanongodya titongoenda hapana kumbofunga kuti saka adyere aita sese munozvifanira zvose kunonzi ndakutoti inini ndakuona andika ndakutanga kutotora spunu ndakuti ndikubatsirai tange ndikukunzwira tsitsi munozvida here zvikunzwirwa tsitsi because unange tsitsi dzacho dzimwe sometimes dzinozonyanya dzinza kuitwa nevanhu zvozopesa zvakutokufilisa zvistoribo waiziya ndofanotanga ndakukumbira first ndokumbira kubatsirwa chakati kona ndisina kukuudza kuti nditsvo chakati maybe ndikuchigona chingosiya uone ndite then ndazokumbira kuti sha nditsvo chakati ndokumbira kuitwa chakati. I think papa vanhu vanoda futi wisdom shandi kuti vanzwisise kuti zvone pamwe pacho tsitsi dzawo tisingambodzide futi tendori bhoba style yedu waiziya because tsitsi dzakawandisa ndika hapana kuti iwe ukarwadziwa nemusori unomaa unofira kuhope unoziya uchiti hini haididika ndarwara itorwara ziya zvekuye kutobhana naye kuti uri kurwara ndokutamudonza musoro sa tsitsi hamudzine futi andika aivatitsidi asi kuzosazodzikirwa tsitsi amukude futi zvoenge zviri matuma
asi inini kuona inini but pakusofta inini ndine problem inendika pakusofta ndakatonzwisisa pakusofta because inini chatozotita varume vanonyenga kunyenga I love you baby, I love you baby, I love you baby. Mona pamunombofila kuti maitira kuita vanhu ava wedza kuda kutora advantage kana vanhu ava vakawa kana kuti hatisi kunyengwa unozi chinoitika nje kudai dambudziko rero usanyengwe kazhinji kacho kusageza ino dambudziko rokusangana nemunhu wese vana kusofta here mupana here pamunoona kuti vanhu vakuda kutora advantage kana vanhu vakutinyanyira zvazvo zvaadvantage zvazvo Alright, I think unotozviona wega kuti uyu munhu kamungwariro kaakaita uyu munhu apa ndinorowa 10 nota unozviona nekungwarisa kwakaita munhu kuti apa kana kuti unogona umubvuma handiti asi otomeka sure kuti hapana zvamunoita uchimboona pfungwa dzake kuti dzakamira sei unomeka sure sei unogona kusatoita anything kana 6 months uchidaona pfungwa dzemunhu dzakamira ukuridha munhu because unochinjaniswa wangu havangoda kukudzira uchapotsa maopportunities wangu saka kana uchindida chezvo unotsamwei handiri chese ngatoona watotsamwa ndotoziva kuti pane zvautongokusiyawo tongoendawo ndototi handapona asi guys makabviswa virginity mune makore makani chipopindura akaita nhumbi yaribhodho pazvakaitika amani yakakosha kuti kudiko unepa uchatozvirekodha alright ndaisiya handangu zvakawanda zvekutaura bana mubvunza ngani nayo shandini napi apa uchine mubvunzira ini mubvunza ndangonzosangu kuti munorarama sei pane here ine discrimination yamukusangana nayo uyezve mukuitira nayo sei but tenchizowo topata pane chidononzvo rangu but obviously totaura nyaya yedu tichiseka tichifara munhu isafeel comfortable ndase but nyaya yangu ndeyengoti level of discrimination iri kunzoko white ko maorganization pane here maorganization anonga achiuya achida kudhila nemiwo vanooffawo zvimwe zvinhu zvekuti vanonga vachikupaiwo kuti zvikubatsirei tinazvo izvi zvakadaro maorganization shandi otonzwa maorganization zvakati anobatsira vakadzi nezvakati vano mune any help yamunoona ukunze beside kwabereki venyu nezvimwe zvinhu pane any help yamunoona from maorganization kana from government chachayo enangu saidi kwangu hakuna apa ungenyaya kutondokaitora kuzvishandira kutozvishandira yes avashata but asi tuimimenyu handina hati asiletichenda ngati asiletichenda tinongodiwa chinhu chekungoti vanhu vangodzidze apa inini mubvunzo ndikubvunze pana pagais da kudza chokwadi handisi kubvunza kuti batsire mimi aine kuti mimi muri okay life yenyu chaikufamba magulero amuri kuita imimi yaokay hatisi okay okay hamusi okay in terms of zvafana nesichimi zvamukuti mimi you're not okay, you need help maybe from the government, you need help from bingers kana from certain individuals. Inini pari zvinhu hapana zvandiri kuita ndakangogara kumba so I just want something chekungotiwo ndingangowana ndongowana let's say murume anorora
ndongowana kashop grocery shop kanongo chingoitawo madhira kana ako ndichingoitawo madhira angu ndichingoonawo zvimadhola ndisazongoramba ndichingoti mama ndipewo ka-airtime chichi so no airtime uona che zvazvotanga wabona airtime kuda chi inoda ka creativity kako ka creativity sotaki shandi wabona vakoda ka creativity ende airtime yake ka haisikure iri padhuze naye airtime yake iri padhuze naye haisi muri kure alright aiwana zvinhu zokochipo chicho anofungidzwa kuti maybe no zvinhu zvikaizvi tiri kutrayo sekuti tiri kutraya but pane zvinhu zvatinodawo maybe from government from mumwe vanhu kwanisa kungotibatsirawo nawo right inini I believe in kushanda saka ini ndiri kushanda guys ndikangonawo makampani andoda kuadvertisirwa ndikangowanawo zvekungoti ndiwane mari yekuti ndikwanise kuchengeta ribbon aiwa ndinenge ndiri right kuchengeta ribbon nekuzvichengeta nekuzvichengeta inini haina handisisina basa chipo the moment yaunozvaraka unotoona kuti handisisina basa iwe geta wewe wakaenda vhakashini wegama newe wanekuenda kuparis kuenda paris kupi kwavaenda kwakatanga uchemera mukaka ndandi kuti bona nyaya haisi yani ndandi kuti nyaya haisi panani pana paris nyaya itori pakutoti iwewe zvese kuti dani naparis mwana inenge iri first priority pamaplatforms akaita nganaya muchitaura hapana muda kutodya vana vangu vega imimi anyway thank you guys amenoti mashoko ekupedzisa ngodzoma fans ari kukuona nekufollowa mapages ako page yako anzipiwe chizve sipiwe mbano sipiwe mbano guys mufanira kufollowa sipiwe mbano ane page rake anenge achislaya arimo papa rowa mamwe mapictures asiri bow manyama okay saka sipiwe in other terms ukuedza kuti uri kuda capital okay kunogona kuna someone kuti haana capital iri tangible but ada kuoffer basi unorida iri basa unorida here basa ndorida because ndinotogona kutoshanda okay iningirowamo ndo panditafita ngwana problem basa riri ndiripira unongozvi basa randishoda ndinenge riri like patil I can do it okay ndakafarirepa sari une makombiyuta kochipo chipo mita yeambasada pane zvavo zvekuda kupa vanhu maambasadas nekuti ane shota asingaiti anyway guys thank you very much nekuuya nekuzotandara nesu tiri panapa nekuseta mafeelings vamwe vanhu kumubvunza ndachitokubvunza ipapa anotoisa mixed feelings yekuti achitozimbopere mushe akutofungwa nameno zvatopedza kutaura and stuff but tenchiita kuti vanhu vazive kuti unogona kutoita chinhu unogona kutoita life yako unogona kutoglowa mumwe munhu atona hope yekugeza aringachiti just because vanhu vangandiudza zvakadaiwo saka inenge ndimborare zvangu unogona wakadaro vari kunzoko saka kachitoona kuti hano imi mukutofaita mutoda kutoti ribbon asisekerere une mwana aiwa nsanda nemwana kobura alright namba dzako okomana mwana uyu but mwana ati muserious relationship handiri kunyepera ye ati ari muserious mwana inoita zviserious relationship pepe mwana uri muserious ini ndachikudzwana kuti mwana ari muserious farira kusvibisa munhu svibisa vanhu moyo chati avikata nesikiri yacho yekuti unonga uda kusvibisa vanhu moyo kangoti ano uyu mwana ari muserious relationship ndiye
ini queen box izoti vamwe chero vatongodaro vanongouya zvakadaro iwo choda murume achisvikira mukadzi dai especially munhu ane nhumbu varume futi vati vati kuti ndine madhoni kuti alright vada kuuya kuda namba alright it's okay guys kana pachinge paine ada kudonata something kuna Chipo kana kudonata something kuna Spiwe I think makaenda pama-social medias awo andika monowasecha vanobatika uyo ati yani Chipo Chashe makambata kana paInstagram I think iri easy kuaccessa munhu andika unongosenda message uni paInstagram Spiwe Mbano then mowasecha mowabata ipapo ngokuti ada tipe nhamba panapa foni inoputika vana vaida kutsotswa vana vasibhoona saka munhu anenge azosvika pakusecha azosenda meseji pamwe panopindwa namaneja ndasesese andika anenge ayanza kuti atisiriasi ada zvekudhoneta zveshuwa kana pachinge paida kudhoneta maybe wakambotanga wambotifonerawo ndokudirectawo kwaunofanira kuchienda zviradzowo serious because nhamba baba ndokuda kana kuti chii magetoitsi saka thank you very much guys nekuuya panapa mwari wakuitire zvakanaka mwari wakukomborerei ipi ufanira kuputika iri Chipo andika chimoko mbeso wakuda naye akurwadzisa I'm just phone call away ene mbeso yakada kundiona izvezvizvi akarwadzisa mwana uyu handisi ndega kuna miki futi ari kuseruka kuna miki ari kuseruka ikuti saka tomoendera senyika saka stay safe guys mwari wakuitire zvakanaka mwari wakukomborere mwari vakuzadzisirei zvishuwo zvemwoyo yenyu mwari wakuitirei zvidhafu shandi mwari wandonamanda ngaakupe muchato white wedding ndakuya kuzopupura pamuchato wako chiti mwana uyu anonzi Shandi uyu akabva kure achida chinhu nhasi mwari wamuitira zvinhu zvakanaka aishorwa mwana uyu asi nhasi mwari wamusimudzira pachipigwesamune Zimbabwe thank you very much nekuramba muchingoona mavhidhios edu nekuramba muchingosapota zvatinouya nazvo panapa tichikupai this is Uncensored podcast yatinoburitsa panapa paDJ Sparks ZW then tine mashows akasiyana-siyana tine Realities of Christ yatati tichitaura nemamen of God tine dialogue yatinokurukura nemacelebrities tichinzwawo kuti keriya Zimbabwe iri kuvaita sei iri kuvatitawo sei saka munofanira kugara matifolowa musubscriber kuti kuti musapotswe nezvatinoita se zvatinenge tichikupai zvatatichikuigirai with that we are out.